Last week we were talking about nyaya dzemudzimba ndika nhasi tikutaura imwe nhasi tikutaura imwe andika ndoda kuti zvinhu zviite zvakanaka. I just want things kuti zvifambe zvakanaka mudzimba umu andika. Right, for those who are watching me, don't you ugare pasi unyatso relax, just relax. Change tibata zvese, change tibata kuti apa. Last week I heard someone kuti madam madi kumbotaura zvimwe go deeper panyaya idzi because zvinhu zvikuti netsa mazuva ano zvinhu zvakaoma. Vamwe vanenge vachinyara, vamwe havana ana tete, vamwe vana anani. But I told you I'm not an aunt. I'm not an aunt. No, I'm not an auntie. Don't call me auntie. Don't worry, just an ordinary person. But as I don't do zero, as chungu to run. Kana mune zvamunoziva munoita muchitondudza wandika. Right. Tinokutaura iko panhau bedroom. Second bedroom. Mandira. Right. Izvinhu zvikaizvi asi zvokunyara. Andika. Everyone is a product of it, so you don't have to be shy. We are talking about this because we want all of us kuti zvifaye and zvifaye mudzimba. Right. You are talking kuti pane nguva yekuti zvone pane varume andika veve kuti zvone munhu ane hasha andika ane hasha stri kunoona munhu ane hasha. Sometimes you never know kuti ari kufungei. But pane zvinhu zvatakaongorora like research kuti this zvinokwanisa kupodza chihasha. Munyango munhu akapenga sei but pane time yanombodzikama andika. Right, for those vanarume vanetu papara kwedzungu rekuda kuti hasha, sit back, relax and enjoy andika. Right, pane time yekuti munhu anouya aine tuhasha twakakwidza kati how are you tinzwa shut up vasinotaura nemi zvombozva zvamutaura ana yachipapari. Okay, umunyatsomurega wopedza shungu dzake usamhanyira kana mupindura unoda sei unomusiya netushungu. Right, iye kanzi wabika chikafu usamboita kunge paita nyaya. Wabika chikafu chako utoseta table bobo utomupa chikafu. Right, because some of them havadi kunzi wait dead, don't call me dead, so dead vako ini because tunenge twakakwidza kamusi wacho iwoyo saka unotoona temba kuti apapa twakakwidza. Right, but nyangwe akapenga sei pane chinhu one chinomudzikamisa. Sateerere mukadzi ndione yese ndione matomu yese so wakabata matomu yese. Right, ndatichi ndione yese andika. Right, okay, madya maguta usamvura yekugeza apedza kugeza waenda mubedroom andika. Dzimwe vanenge akagumbuka anongosvika achingoti achipedza kugeza achingoti pema kubhezi wofuga musoro zvoti akabwekana. Iwewe manje ndopaunodaidzwa uchidaira ipapo unodarwa uchidaira unyatsoti right, unyatsopfeka kasexy night dress kako kanotsvedzerera, mashitsi unenge wawacha anyatsochena wawaridza mubhedha ukunzwa wonyatsomeka sure kuti uri kudzirwa. Fanira kupfeka chijuzi kuti kana usati wapinda mablanketi kana unopinda meya unogona kana une zvimabhotoro zvezvo unofanisa mahot bottles because mazano kuri kutonhora unofanisa zvimahot bottles mumablanketi uzozvibvisa wanoti abva unogeza ufanira kuzvibvisa so zvinopinda mablanketi mune muchidziya manje wayanzopfeka kabikini pendi kako light variti batidza chirakati dzima light iro asida zvokunzwa asida zvelight izvo ngaridzima light unongoridzima nditya waridzima unyatsomeka sure kuti right light rakuradzima unyatsopinda mumablanketi avo unyatsokurara so usarareka nezvibaguchu zvibajuzi pakatatikati sexy night dress yake wakapfeka ndika wepfeka nekapendi kako so neza
skin yevanhukadzi ikangoguma munhu nyanga akaine katemba bcause ukafana kutora nezvijaketi anenge aingohwa zvijaketi zvichimaramara ikanotsvedza warara zvako wakaita kupira chigodzi zvako semunhu akuziva kuti mwangu akaita sei akagumbuka ungopira zvako godzi asi wakaita akaguma kumashure uko aiwe ndokuti uri sei kuti andiripo usatombete hasha ndiwe munhu wako iyeyo wakazviwanyira andiripo kungoguma kudai so tikuhasha tikwese tinopera kuti svai anotozopepuka makusena kuti but anyway sorry about what happened last night ndakatobuyikana anongona tumwe tunopedza hasha udzai tumaskiri kamwe kaskiri futi ndeke kudai so ukanoti mune zvikuita zvinhu zvakwanisa chichichi kungotora reza kana neukata cheche kutanga kutomukata nzara chichichichi kutomasaja akagara achiona tv munoona zvinhu zvamune muchinzanza ndozvekumasmall chichichichi hakuna chinhu chakadaro vanhu vaya vanotozvida vakatongofanana nevana vadiki vanotozvida masaja so chichichi especially kana muri like ma-new couples aya musati mane vana ndo take advantage of that because I used kukuudza mamwe macousins angu ndichivaudza ndichiti pamunotanga kugara mese paisati mane vana wezi vana obvious mwana anenge achimbochema mumboatenda mwana ombodiudi pamunotanga kugara mese paipa ndo pamunonyatsotoumba relationship yakanaka and ukatadza to be very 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 honest ukatadza kunyatsoti umeke sure kuti ubata target zvine target kai ukatadza kumeka target yako kuti uchitanga kupinda mumba zvauchatanga nazvo handiti ndozvo unofanira kupedza nazvo because kana ukamboda kuti uchitanga kupinda because vamwe zvavanoita vanoti achitanga kupinda mba ada kumboita kamwe ka-life kaasiri. You know what I'm talking about? Kamwe ka-life kaasiri so kekuti zvona anoti anoda kupretenda kunge iye akamira zvokuti pamwana kuti akanyarara steri azoti fambi uzoda kubamba ukotanga kutaurisa kana wangu wagara uri munhu anotaurisa faka especially woman kana wangu wagara munhu anotaura bawazikana uri munhu anotaura kana wagara uchidya kana wakamudyiro kana wagara uchidya chaiko kuti aini ndoda kudya fange myself ini ndoda kudya I love it munhu anoda kudya ndidi kudya kunhu ndoda kudya chakachakudya kana ngwagara munhu uri munhu yoya twese don't even kuti uda kuadjust because wakunopinda because in life it's a lifetime zvatongofana neumararamiro waita mumba kwenu saka da kuti kunge senge muyenzi kuti ndauya nhasi after all mangwana ndichadzokera ndozomunyatsodya ndamumba kwedu zvatosiyana kana ungwari a new couple ukatanga muchitaura zvichiri kutopisa zviri papanji so ndo panofanira kutoti utomupinza muchuni so kuti iye anenge achiri kukunyara nditi iwe uri kumunyarawo saka wakufanira kuti waratidza action and ukatanga nekufoundation yakanaka yekuti unenge uchikuti manheru auya wamisira mvura yekugeza ageza kutaura nyaya kutopfeka tuma zvinhu like madhere zvi6 item muri mumba menyu munonyarani achiwonawo andakakuda achiti mwakanaka ngaone kuna kwachoni zvokuti chera akakuona so wakapfeka chero even tumamini twamuda kupfeka muda kuzotopfekera mapanza apapo ngaakuone wakapfeka uri mumba achiyatsona ganda iri zondo rine nharo aone kuti mai vaya varipo zvishuwa ndakachuza nyangwe akazobuda kunze akanosangana namarwei anotanga kufunga kuti because izvi zvese zvawagara uchiita uko kwacho anosangana pamwe hatozvigoni futi munhu ari kuenda musangana anodzoka kuti kana after all my wife she's better than this one because unenge wanyatsomubata watoumba foundation yakanaka because vamwe dzimwe nguva vakati unofanira kukesa muchikadzi kuonekera kufesa kuzora face but
unogeza ugonekera godi parakatadza kuumba foundation yako yekuti wo wakatsvinda. I'm telling you, kuda kuzozvigadzirisa makura zvezvowamunhu mukuru kuti arega ndichidaiso. It takes a time. Plus anenge akuona kunge mhino zvikutoitika kupepa panomwanzo wakazviwana kupi because iwe unogara waumba foundation kudhara. Saka kana wakatanga muchipinda muchidzidzisana uye achikudzidzisawo iwe uchitomeka sure futi kuti ndakatomira samai vakauya mumusha, hapana problem. Vanobhabhoka variko vanotohasha but tunodzika mazvandakuudza izvezvo tunodzika meso. Mechikadzi ndiani power wanzwa ndiani? Yes, upenyu hwemunhu rume huri mumaoko emunhukadzi kudai so. But iwe ukangodzibara upfutunura zvigumo kudai so kuriregedzera dai sanoenda wambona zvoita tsuro anobuda nokuti iwe ndiwe ungatadza kubata zvakanaka.